Tenzi, Lord. ndinouya pamberi penyu ndichikumbira tenzi kuti mukoma wangu vari kurwara. Tenzi, ndiri kukumbirawo, vasara padiki diki kuti vafe, saka ndiri kukumbirawo tenzi kuti muvachengetedze musati vati vafe. Tenzi, ndinokumbira kwamuri nekuti ndimi Mwari wedenga, Mwari wenyasha. Basa rangu harisi kufamba, Mwari. Basa rangu harisi kufamba, Mwari. Itai kuti zviite, Mwari. Itai kuti zviite, Mwari. Ndiri kukumbira vese vari kurwara zvavo. Ngavafe vari kurwara. Makofini angu afambe. Ngafambe makofini angu. Ngavafe. Ngavafe. Shamwari, shamwari, kunamata rudziko shamwari? Ah, ndikunamata kakuti Tiri kunamatira kuti mukoma wangu ararama, vari kuda kufa izvi zviyo kuti ngavafe. Ukuti vafe uite sei? Ndikuitira business. Business yakadaro chichizobva unamatiro kunamatiro? Business. Aiwa, kuna unamatiro kwakadaro? Nanchingoti Aiwa, anonamatiro kuchinamatira kuti vanhu vapone, ukuda kuti vafe kuti utengerwe makofini? Asi nanchingoti Aiwa. Chero.